Makadii zvenyu mukoma Nashe? Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 26 ekuberekwa. Ndine munin'ina wangu wandinotedzera naye tiri two. Vabereki vedu vese vakashaika. Saka ndiri munhu uya wekuti ndine mwana musikana, mwana wangu musikana mudiki. Saka ndiri munhu wekuti handikwanisi kutrusta munhu nemwana wangu, even baba vake chaivo ndikavasiya nemwana. Ndinoti pese pandinodzoka kumba ndinodzoka ndichitarisa mwana wangu kuti hapana here kana munhu ambozama kana kumubata zvekuzama kana kumubata chibharo. Dzimwe nguva ndinotomubvunza mwana uyu kuti hauna kumbobatwa here, hapana munhu ambokudai so here. Asi nekuti mwana wangu asati akunyatsogona kutaura zvakanaka saka haazokwanisi kundiudza anything. Saka ndinongogara ndichingomuudza kuti don't let anyone touch you, even pai zvapo, just say no, don't do that kana vanhu vakada kukubata. Saka murume wangu mumwe musi akazosvika pakundibvunza kuti kusei uchidaro, kuti unongoti paunodzoka panapa ndinoona zvaunoita asi unoti ndine zvandinoita mwana here. Ndakangomuti aiwa. Izvi zvinhu zvakatanga sekudai so, matangiro azvakaita. Pakashaika amai vangu ndichigara navo kuHarare. Takaparadzaniswa inini nemunin'ina wangu achinogara nasisi vamai vangu muHarare imomo, ini ndichiendeswa kumusha kwaMutare. Saka taendeswa, ndaenda kwaMutare. Zuva rekuti takanga takuenda kwaMutare takaperekedzwa natete vangu. Ndaienda kumusha uku nabamunini, mukadzi wemunin'ina wamai vangu, ndiye wandaienda kunogara naye. Saka tichienda kubus stop takazosvika pekuti tanga takuparadzana natete vangu, vachibva vati zvoni kuna bamunini munozvichengetawo izvi. Ndomashoko avakataura. Kunyange zvazvo ndanga ndichiri mwana mudiki asi ndakangonzwa kubatikana kunzi munhu unonzi munozvichengetawo izvi kuita kunge zvimwe zvinhu hameno zvinhu zvakaita sei. Saka takaenda kumusha kuya kuya. Tiri munzira kuenda kumusha uku, bamunini vane zvekuti ndanga ndiri mudiki zvekuma 11 12 years ikoko. Iye munhu unoti unenge wakagara wakatakura mwana ka, asi mabatiro avaindiita zvanga zvingori weird kuti munhu ndanga ndamunhu wekuti ndanga ndakubuda mazamu mazuva acho ndiri grade 6. Saka takaenda kumba kuya kuya vachingodaro vachingodaro. Takazoti tatanga kufamba muroad tadzika bhazi kumusha kuya kuya, kwanga kwakutodoka, kwatotanga kutosviba kunze. Saka munongoziva nzira dzekumusha dzedzi. Saka vakatosvika pamwe pavakatotanga kundibata mazamu angu tichifamba kudaro. Asi kuti inini handina zvinhu zvaimbova mubrain dzangu, ndakanga ndisingambozivi zvekuti kunorepwa vanhu chii, ndanga ndisingazvizivi sezvo ndaingogara namai vangu tingori two. Hapana zvinhu zvandaimboziva zvakawanda wanda. Saka ndakazoti tasvika kumba kuya tikagara, upenyu hwakambondiomera nguva yacho nekuti ndiri munhu uya anga ajaira kungogara ndichiyemedzwa namai vangu sezvo ndaingogara navo inini navo tiri two, munin'ina wangu aigara nasisi vavo. Ndakatanga kurwadziwa nekugara nzvimbo yataigara iyoyo. Chikoro chakanga chiri kure, ndakanga ndisingachawani kana lunch box yekuchikoro zvandanga ndajaira. Distance yaindirwadza, zvese zvakangooma. Munongoziva zvinoita zvinhu kana usisina mubereki wanga wajaira kuwana zvinhu zvese zvaunoda. Ndaiti ndichienda kuchikoro, ndaisvika kuchikoro dzimwe nguva ndichirohwa nekuti ndinenge ndanonoka. Zvaiita zvezvokuti maticha ese aikurova, muticha ega ega aikurova shamhu dzaanoda panguva yaanoda, zvekuti unonyatsonzwa kuti handarohwa panapa kusvika ndajaira. Takagara tagara pamba paipai tichitambudzika, dzimwe nguva tichirara tisina kana kudya chikafu nekuti bamunini basa rakazopera nekufamba kwenguva. Saka tagara kudaro, bamunini pavakazouya kuti vatanga kugara pamba, ndipo pakatanga problem. Vakavaka imba yavo. Imba iyi maroom akatarisana, bedroom nespare room yatairara zvanga zvakatarisana madoor. Saka isusu room yatairara isusu yakanga isati yaiswa door, yaingogara yakavhurika kudaro. Taingorara muroom muya muya, inini nevana vavo vasikana, vasikana two, vasikana three, kune vanasikana vatatu, vese vadiki kwandiri. Saka ndaiti takarara, bamunini ava vaigona kubuda mubedroom mavo vouya mumba matinenge takarara muimwe, voita vouya vondivhura hembe yangu vachiisa chinhu chavo, vachiita sei, vakarara mumashure kwangu. Saka zvinhu izvi zvakaitika kwenguva yakareba zvisingamboiti, vachiita kudaro. Dzimwe nguva vaitouya kana amainini ava vasipo, vaitouya zvezvokuti kana ndasara ndega pamba, ndakanga ndisina kwandaimbobuda buda ndichienda nekuti ndakanga ndisati ndajairana nenzvimbo. Zvinhu zvese zvanga zvingori zvinyowani kwandiri, zvekumusha ndakanga ndisingazvizivi zvakanyanya. Saka ndagara kudaro vachidaro bamunini vai vai, ndakazoti mumwe musi amainini tichitofamba naamainini vangu, vakandibvunza kuti, "Ah, hausati wakunzwa kuda murume here?" Nekuti ndakanga ndakutoenda kumwedzi mazuva acho. Saka ndikavati, "Ah, handitombozivi kuti zvinonzwika sei kuti munhu ndizvo zvawakuda, handizivi." Ndakanga ndisati kana ndamboziva kana zvokuti ndinoita mukomana, kuita boyfriend. Ndakagara kumusha kwekuya, ndofunga kusvika ndaform 2. Ndaipota ndichimboenda kumusha kwedu ndichidzoka. Panguva yese iyi kumusha uku kunhu kuya kwekuti hapana even kuchikoro kuti pane pandaimbonzwa pachimbotaurwa kuti munhu kana ukazobatwa kudai zvinozodai, so unofanira kana kunoripota kunani kana kuita sei. Handina zvandaiziva. Saka ndakangogara ndichingoita kudaro, chingotambura, chingoita upenyu hwekubatanidza, kusvikira ndakazotanga kuita zvezvokuti ndaiti ndiri pamba ndaikosora zvimwe zvaindirwadza, zvekuti ndaitosvika pakupera izwi. Kusvika ndazoti mumwe musi amainini vaya vamuka neni, tikaenda kunobatsirwa. Kwatikaenda kunobatsirwa nevamwe madzimai here, madzibaba, ndakanganwa. Vakabva vati ndine zvandakaitwa naambuya vangu, amai vababa vangu inini, sezvo ndakapiwa zita ravo rambuya vangu. Saka ndakasvika pakuzoenda kumba kwedu, ndobva ndanotaura kuna nabamunini vangu kuti, "A, ndo zvandaudzwa." Ndakati ndichisvika kumba kwedu, kumusha kwababa vangu, ndakatanga kurwara. Ndakangoti mumwe musi ndakamuka makuseni, ndichitsvaira mumba mukicheni. Munoziva mukicheni mune chibhenji chiye chinenge chakanamirana nemadziro. Ndakangorara ipapo, ndikachingoti, "Vasikana, mudumbu mangu muri kurwadza." Nevamwe vanga vatanga tiinavo vanga vauyawo kuholiday kumba kwagogo. Saka mbuya vangu inini vakashayika, kune vamwe gogo variko, tovataingoenda kumba maholidays tonogara navo, gogo atozodzokera. Saka vamwe vangu vakatofunga kuti ndiri kutamba, kusvika a vatozoona kuti munhu ari serious, ari kuita sei, ari kurwadziwa. Ndainzwa mudumbu muya mekuti nyange ndikaenda kutoilet hapana chaibuda, asi dzimwe nguva ndaiona zvinhu zvakaita kunge masperm like zvandaibuda. Saka ndaizoti kana ndikabva pamba Ndonorara musango mune mazuswa so pasi pemuzhanje. Kana ndikangorara ndikanorara ndega panzvimbo iyoyo mukati memahuswa mekuti hapana kana munhu aikwanisa kundiona kuti pane munhu akarara ipapo. Ndaitonzwa zviri right, ndaisanzwa kurwadziwa, ndaisanzwa kuita sei. Maziso angu akazotanga kuita maronda ndikagara zvekuti ndakanga ndisingachakwanisi kana kudya kana kuita sei. Vanhu vese pamba ana bamunini vangu vakangonditarisa vachindiudza kuti enda unochera mushonga musango uzvirape. Saka ndakagara ndichirwadziwa kudaro zvekuti ndakanga ndisina kana munhu aindiunzira kana mvura yekuti ndigeze kunze kwemunin'ina wangu. Zvekuti nguva yacho ndakatombofunga kuzvipfuudza. Ndakarara musango imomo asi ndaizongoshingiswa nekuti ndaifunga kuti ndikangozviuraya ko munin'ina wangu anosara akatambura wese sezvo tisisina vabereki anenge asisina munhu anokwanisa kumumiririra. Ndozvaizongondidzora asi mwoyo wangu inini wanga watofunga kuti zviri nani ndizorore nekuti ndarwadziwa. Ndakanga ndisingachakwanisi kana kuti ndinogara kugara chaiko magariro anoita vamwe. Ndanga ndakungogara ndakarara muviri wangu uchindirwadza. Vana bamunini vangu vakazosvika pakunditi hauchakwanisi kudzokera kwawanga uchigara. Kusvika ndazogara kumusha kwedu. Ndagara kumusha kwedu kuya ndakatanga kuzvibata jani zvekuti ndaiti nyangwe chero zvazvangoita nekuti handina choice ndinosarudzirwa zvinhu zvese. Ndakatanga kuenda kuchikoro nehembe ndisina kana uniform mazuva iwayo kusvika ndazosvika pakunyorawo form four yangu ndikazobva kumusha kuya. Ndabva kumusha, kumusha uku ndakabva mabvira ekuti ndakatoona kuti ndikaramba ndakagara panapa ndinenge ndichingoshandiswa. Ndichingonzi panopera gore ndopandinotengerwawo pandinopfekawo hembe nyowani, pandinopfekawo bhutsu nyowani. Munin'ina wangu ari kuda kuenda kuchikoro ndokubva kwandakaita kumba. Ndikatanga kunoshanda ndichiendesa munin'ina wangu kuchikoro kusvika ndazouya kuSouth. Saka ndauya ndakangoramba ndichishanda ndichishanda kusvika ndazowanikwawo. Ndawanikwa kudai ndipo pazotanga dambudziko rekuti nguva dzese zvinongogara zvichiuya mupfungwa dzangu zvandakaitwa nabamunini ava. Ende mainini vanogara vachingokomburena kuti vanoda gumbezi rekuti ndinovatenda kundichengeta kwavakaita kumba kwavo. Asi chinondirwadza ndechekuti ndinongofunga kuti ivo murume wavo paaibuda nguva yese yaaiita abuda mumba mavanenge vakarara achiuya mumba matinenge takarara isusu asina kupfeka. Ivo vaisanzwe here kuti murume wavo abuda mumba? Haamo. Ende munhu abuda nguva yese iyoyo nguva yakareba kudaro asina kupfeka ari kuita nezvei panze? Saka izvi zvakundiafekta kusvika pakuti mwana wangu ka handitozivi kuti ndinoita sei. Ndangova munhu uya wekuti ndinogara ndichingochema nguva dzese. Nyange pandinongoti ndiri kusiya mwana wangu kungave kukireshi ndakaita nguva chaiyo ndisingakwanisi kusiya mwana wangu kuti asare kuchikoro nevanhu ndichingoshanda ndiine mwana kumusana. Nekuti ndaingoti mwana wangu haatauri munhu akamuita zvaanoita mwana wangu haatauri. Zvakundiafecta even mumba mangu nekuti ndinenge ndichingofunga kuti murume wangu pese nyangwe ndikabuda panze chaiko ndinongoti mwana anogona kusara akamubata. Handitokwanise kuti ndinogara nyangwe kubasa nguva zhinji nguva yakareba ndisina kana kufona kuti ndinzwe kuti mwana aita sei. Kana akangochema chaiko ndiri panze ndinomhanya kudzokera mumba kuti ndione kuti mwana aitwa sei. Handichazivi kuti ndinozvitaurira ani, ndinoudza ani. Mazuva andakambozama kuda kuzvitaura kumba, ndakanga ndisina munhu uya wekuti ainyatsonditeerera kuti ndikutaura kuti kudii. Saka ndaingogara ndichingochema kusvika vanhu vanga vasingachadi kugara neni nekuda kwekuti vaingoti, ah, munhu anogara achingochema, munhu anogara akangonyarara, haataure nemunhu, aite sei. Asi vasingazive kuti chii chiri kundiitisa kudaro. Ndaizama kuda kuti nditaure, asi nekuti dzimwe nguva ukataura vanhu vanotanga kuti haachengeteki, mamuona zvaanoita, atanga kutaura izvi. Nekuti pane nguva yekuti munin'ina wabamunini ivavo akanga akuda futi kuita izvozvo. Saka chimwe chinhu chakatozondiponesa inyaya yekuti kurwara kwandakatanga kuita kusvika ndichizobva kumba kwavo bamainini ava, ndokuzopona kwandakazoita kuti handina kuzoenda futi mumaoko avo, ende hapana chakazomboramba chichiitika futi kudaro. Saka handizive kuti ndinozvitaura sei nekuti vanhu vese vanoramba vachingondiudza kuti nditenge gumbeze. Asi mwoyo wangu ukangofunga kuti naivo bamunini ava vacharifuga gumbeze iroro. Ende ivo mainini vanga vari kupi, vaisanzwe here kuti murume wavo abuda mumba mavakarara? Aenda kupi kwenguva yakareba kudaro iye hembe dzake dzirimo mumba? Kwanga kuri kurara here kwekuti vaisanzwa kuti munhu abuda mumba? Mwoyo wangu unongondirwadza nanhasi. Handizive kuti ndingabatsirike sei, ndingazvibuditse sei kuti ndizvo zvinhu zvakaitika. Nekuti nanhasi vanotambudzika mainini vangu kwavanogara, but handikwanise kana kuti ndivabatsire nekuda kweizvozvo. Zvinongoti panguva yandinenge ndatoti, ah, mari iyi rega ndimbovatumirewo vadai so, zvinongotanga kudzoka mupfungwa dzangu kuti vanga vari kupi murume wavo paaindiita kudaro. Kwanga kuri kurara here, ihope rudzii dzekuti munotadza kuziva kuti munhu abuda mumba kwenguva yakareba kudaro?